zvemari wainazvo, wane chipepa chevote of thanks wainacho. Sabhuku akamirira kupa humbo kumakuwa. Dre. Tudauta kashira chirariro. Ngazvidiriswe bidzoke kumashure. Ende ndakuudza kuti mombe dzekumba kuti dzasina nharo. Ukati Dre. Hazvina basa kuti dzoda kuita nekukona. Dre. Panoda kudhirizwa pano nasi. Panoda kupinzwa mureverse gear. Ndawo basa rawo nderekukonzeresa kuti ucheme. Kana wakuchema iwe wofarira nekutobatirana pauchanja wachiti zvapera takundomuviga mwana wake. Rinodoka tamufusira. Ene pano waroyo wanga watogadzirirawo futi kuda kumukiya manheru acho. Dre. Pari kunzi Dre uchanja newaroyi Dre.